Celebrating dedication and faithfulness with Mary, we are pilgrims of war. Muchita chetu Hosi Yedenga, tine ancestors chero. Saka taka rongawo sebamwe muchita kuti tipembere nawo dedication yawo makore avagara muchita chedu. Tinotanga nagogosoko avo vakapfeka kuma 1970 vane kuma 55 years vari muchita cheHosi Yedenga. Gogosakarawo vakapfekerawo kumbare 39 years ago. 36 years, vakapfeka muna 1989. Oshangano, vakapfekawo 1991. Gogo Jangano, vakapfekawo muna 1991, vane 34 years. Mai Mzangaza, vachipfeka pasenjera. Mai Chipato, 31 years. Vachiteona Mai Jurawa, ureri mwechetero 31 years zvekare. In 1995, Amai Tambarani vakapfekawo kumazowe paya. Mai Navira, believe it or not, vakapfekedzwa nasekuru munyongani kuAvondale 30 years. Mai Pemiwa 29 years. Pa 25 apa pane vakati ko Mai Chidume 25 years. Na Mai Manyingwa pa Peter Claver 25 years. Mai Ngavaite as well 25 years. Mai Shangasha vakapfekedzwa naFather Chitewe 25 years ago. Mai Nyandoro 24 years. Mai Mapiramiti 22 years. Amai Mutukwa vakapfekera muno muEngland vane 18 years.
kuti